Mangwanani mangwanani akanaka, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai, hanzi chitupa changu rasai kure kure mukoma Nashy. Inini ndakapiwawo rimwe ruva. Ruva iri ndakaripiwa mukoma mushure mekunge ndainge ndachekeresa amai vangu. It was 19 years ago. Ndakanzi ndinge ndichitora ruva iroro ndobva ndaenda ndonorisima ruva iri paguva raamai vangu. Asi kuri kuside kunenge kwakaradzikwa musoro wemutumbi waamai vangu. Ndozvandakanyatsokuita ndisingakanganisi mhiko iyi. Asi ii musha ndakazosvika pakuvharisa asi izvi ndainzi ruva iri kurishandisa kwandinenge ndariita zvose nekurisima paguva raamai vangu inenge iri mhiko yekuti ndisazomukirwa naamai vangu chete asi now ndava kuona kuti ndainge ndanyeperwa mudare umu. Kubva pakatangira nyaya yangu mukoma, ininiwo ndakasimuka ende kusimuka kwandakaita ndainge nditori nechinangwa chekuti ndiri kuda kunoromba. Ndakabva ndaenda kunoromba kune umwe sangoma. Izvi ndakangoita kuti mabasa angu ange achitambanuka ndinge ndichiwanawo lucky sezvinoitawo vamwe vandainge ndichishanda navo. Ndakabva ndaenda kuDande uko kwandakasvika ndikabva ndaona sangoma uyu akazondibatisa hurombwa nemishonga iyi yandiinayo muzuva ranhasi. Kana ndikaverenga makore it is now close to 18 ndichitopinda mu19 years ndine mishonga iyi yandakabatiswa pandakaenda kuDande. So pandakaenda ndakabva ndaudzwa kuti kana ndichida kuti zvinhu zvangu zvinge zvichindifambira zvakanaka ndaifanira kuti ndinge ndichizofushira amai vangu nyakunditumbura ndikabva ndaudzwa kuti kufushira kwandinenge ndaita amai vangu ndiko kuti ndinge ndichizowanawo zvibereko panyika ino yevapenyu sekubereka kwavakandiita munyika ino yevapenyu. Mukoma, moyo wangu wakatomborwadza pandakaudzwa mashoko iwawo nekuti kufamba ndichida kuenda kunoromba kwainge kutoriwo kudawo kuti ndinge ndichizochengeta amai nababa ndichida kuti vabereki vangu vamboonawo upenyu hwakanaka. Asi ndakabva ndati regedzai ndingorovera moyo kudombo. Sangoma uyu akabva andiudza kuti kana ndichida kuti amai vangu vafe ende vange vachizondipa zvibereko munyika yevapenyu, amai vangu vaifanira kuita mafiro ehuku, kuchekwa nebanga pahuro vari vapenyu uye banga ravanenge vaurawa naro ndainge ndichifanira kuzodzoka naro ndoendesa kuna sangoma uyo ainge andibatisa hurombwa. Akabva andiudza kuti asi pavanhu ava vaunenge watsvaka vainge vachifanira kuzouraya amai vangu vose vaifanira kusara vasina kana trace yeblood raamai panyama dzavo uye nhumbi dzavanenge vakafuka paya pavanenge vachiuraya amai vangu vaifanira kuzokurura nhumbi idzodzo dzobva dzayeredzwa nemvura murwizi. Ndakaita zvivindi mukoma Nashe ndokubva ndafamba famba ndikabva ndatsvaka vamwe vakomana. Vakomana ivavo vakabva vabvuma nekuda kwekuti ndainge ndavavimbisawo mari yainge yakati o zvekare ndainge ndavavimbisa kuti ndaizovapawo dzimwe mombe dzandainge ndakanzi nababa pandinenge ndava kudzidira ndinge ndichizodzoka kumusha ndobva ndadzitora mudanga. Mukoma Nashy, ndakati ndatsvaka vanhu vainge vachifanira kuti vange vachizoita basa iroro but ndakabva ndanzwa moyo wangu uchienda kure pandainge ndakatarisa vakomana ava nekuti chimiro chavo vairakidza kuti dzainge dziri mhondi dzisingatyi kana kuuraya munhu. Pandakatanga kufunga kuti amai vangu kamufiro kavainge vachifanira kuzoita vaifanira kuzofa vachiita zvekuvhiyiwa nebanga sekunge vainge vava huku moyo wangu wakabva wandirambira. Ndakabva ndadzokera kuna sangoma kuya ndikabva ndamuudza kuti inini ndainge ndava kusakwanisa kuti ndinge ndichienderera mberi nemhiko iyoyo. Ndakamukumbira kuti kana zvichibvira chandinongoda chete mushonga welucky kana mimwe mishonga inokwanisa kuti ndinge ndichiendesa mabasa angu emaoko andainge ndichiita. panguva iyoyo. But sangoma uyu akabva arakidza kubhoekana nazvo nekuti akabva ati kwandiri, Yatsika dope yatonwa nekuti kutsika kwawakatoita mudare mangu, zvose zvawakaita mudare mangu zvinoreva kuti mhiko dzako dzangosara kuti dzinge dzichingozadzikiswa newe chete. Kana ukasazadzikisa mhiko dzako idzi zvinokwanisa kuzokupandukira mangwana. Nekuti pandakatanga kupinda mudare umu mukoma Nashe pane kamwe kakudeketera kandainge ndanzi ndinge ndichiita. Ndakashandisa zita raamai vangu zvose nemutupo wavo ndichideketera kuti ndainge ndichida kuti kana vazofa mweya wavo unge uchizondishandirawo pamabasa ose andainge ndichiita panguva yacho. Ndakabva ndakumbira ruregerero kuna sangoma uyu iye akabva ati, Hauna zvivindi asi pane zvimwe zvandichakupa izvo zvichaita kuti amai vako vange vachizofushirwa. Ndokuzochekeresa kwandakaita amai vangu mukoma Nashy. Amai vangu vakati vavigwa ndakabva ndazodzokera kuguva raamai vangu ndokubva ndazosima ruva riya randainge ndapiwa nasangoma. Asi ndakati ndapedza kusima ruva iri paguva raamai, kekutanga ndaimbopota ndichirota ruva iri but pose pandairirota nguva zhinji rinenge rakaita kamwe kakupfumvutira. Nekufamba kwemakore mukoma Nashy ruva iri zvaraizoita raiti pose paraiita mashizha musi warinozodonhedza shizha ndiko kufa kwemunhu wemumhuri medu. Zvinhu izvi zvaingoitika nguva dzose ndaingoti kana ndikangorota ruva iri richidonhedza shizha kunenge kuri kutofa munhu wemumhuri. By that time Kuside kwanguwo ndaingotiwo zvimwe kuda kuroteswa nekuti ndainge ndichingoziva kuti inini changu chandainge ndakanoita kwainge kuri kungochekeresa amai zvose nekubva ndatsipika mweya wavo kuti unge usingakwanise kuzomuka kuti unge uchizorwidzana neni. Asi zvazvaiita ndezvekuti paingoti kana pakaitika rufu mumhuri ndaibva ndabata mari inenge yakawandisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kubva ndangopiwa kana contract rinenge riine mari yakawandisa but pamwe pakati apa ndinenge ndambotambura kana kuti panenge pachirwara munhu weukama ndinomboita kamwe kakutambura. Asi ndaizonoti paya pandinongorota ruva riya rinenge rakapfumvutira richidonhedza shizha, kana hama yangu painozofa ndipo pandaibva ndazowana mari inenge yakawandisa. Kuita kwandainge ndichiita mari ndainge ndichingobatsira hama dzekwababa vangu chete. Dzekwaamai ndakange ndakaudzwa kuti ndisavapa mari mumaoko since inini ndainge ndichishandisa ropa rehama yavo Saka zvandainge ndichingoita ndaingotenga hembe dzinenge dzakawanda ndichinosiya zvose nechikafu kumusha kwanaamai vangu. Zvadaro hama dzemumhuri dzekwedu isusu padzakaona kuti ndufu dzainge dzanyanyisa each and every day mumhuri maitoti munge muchitofa munhu wehukama hama dzakabva dzati tinofanira kuti tinge tichifamba kuti tione kuti ko chiiko chiri kupedza dzinza. Asi kwacho kwatakaenda havana kukwanisa kuti vange vachindibata kuti ndini ndiri kukonzeresa. Asi zveruva iri takabva taudzwa asi pakazouya muporofita ruva iri rakangonyangadika zvekuti akazotobuda pamusha pedu ava kutotandaniswa nematemo. But inini ndakatosara ndava kutonetseka kuti ko ruva iri raenda kupi. Nekuti shuwa ruva iri ndainge ndakariisa inini paguva asi patakazoenda kuguva raamai takasvika paguva pasina kana sign yekuti pane ruva rainge rakadzvarwa ipapo but patakazotanga kumudzinganisa iye akabva atotaura kuti pane ruva randiri kuona kunyange zvedu tisina kuriona kumakuva But ruva iroro randiri kuona ndiro rapedza vanhu mumhuri menyu. Inini ndakazoenda kwasangoma kuya ndainge ndava kuda kunzwisisa kuti chainge chiri chokwadi here ichi chatainge taudzwa nemuporofita uyu asi ndakasvika sangoma vakatsamwa vachiti usada kutamba nematare angu. Wakadii kutanga wandiudza kuti vemumhuri yako vari kufambira kuti vaone kuti chiiko chapedza musha. Akabva ati dai ruva iri rakaparadzwa. kudiridzwa ndiwo akanga ari magumo ako uye ruva iri rinodiridzwa neropa pagore pega pega ndosaka vanhu vari kufa mukoma Nashy. Ndakapera mate mumukanwa asi yakange yadeuka yainge yatodeuka kare. Vanhu vakaramba vofa each and every year pagore vanhu vainge vachingofa asi vaiti chero vakada kufamba vaisandibata ndaitoenda navo kwose kwatainge tichifamba ndini ndaitonyanya kuti ngatimbofambai tizive kuti ko chiiko chiri kutipedza kunyange motikari yataitoshandisa ndaitoshandisa motikari yangu inini asi ndaiti mazuva ekuti tinge tichifamba ndaibva ndafonera sangoma wangu uya pane mimwe mishonga yaainge akandipa kuti ndinofanira kutanga ndageza nemishonga iyoyi. Izvezvi tangosara tiri vaviri pamhuri yose uye ruva iri rakabva ratanga kumera zvekare. Asi musikana uyu wandasara naye ane kamwe kakungwarisa nekuti pane pamwe paakamboenda ende haana kumbondizivisa kuti bhudhi tadii tambofamba tione kuti chiiko chiri kukonzeresa. Akangofamba in secret but inini ndakangoita sekunge ndainge ndichirotswa because akaenda ikoko ari masikati. Ndakatomuona achitopinda pane rimwe sowe kuti vange vachimubatsira. Kuti ndinge ndichimudzivisa ndakangonzwa ndakarukutika munyama dzangu. Then akabva azondibata kuti ndini ndainge ndichikonzeresa zvese izvi zvainge zvichiitika mumhuri ndokubva auya nemaporofita kumba kwangu. Vakazouya hwava husiku ndainge ndirere kuti ndinge ndichimuka mukoma Nashy kubva zvandainge ndaroteswa ari masikati ndaingonzwa kuti nyama dzangu dzainge dzakangorukutika. Muporofita uya pane zvaakazongosiya aita pamba pangu. Ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichipikisana naye. Chandakangokwanisa kuita ndechekuti ndaingovadongorera nepahwindo vachiita sekunge pane hoko dzavainge vachiroverera pachivanze changu ndokubva ndangoramba ndakanyarara. Pari zvino kuti ndinge ndichidzokera kuna sangoma uyu Vana vake ndivo vava kushandisa dare iro rainge richimboshandiswa nababa vavo saka takatadza kunyatsokunzwisisana zvakanaka nekuti pane humwe huripwa hwavari kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizopa baba vavo asi huripwa ihwohwo mukoma hwakati wandei hakuna kwandinokwanisa kuti ndinge ndichizohuwana. Pari zvino pamba pangu pane chimwe chamupupuri chinongokaruka changosimuka. Chinosimuka chichibva paguva raamai vangu ende chamupupuri ichi hachina kana kumbomira mushe. Pamwe chinouya neruoko rwunenge rwakabata banga ende banga iroro rinenge richitoyerera ropa, rinenge richitoda kutondibaya. Ndangova munhu anogara akangoridza mhere nekumhanya each and every day kuti ndinge ndichienda kuti ndinozivisa sabhuku kunotaura zvose zviri kuitika nezvose zvandinoona mumaziso angu ii ndagozherwa mukoma Nashy. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichiuraya hanzvadzi yangu asi zvakabva zvakona n'anga murapwa achida. Ndinodawo help kuti ndodiiko. Kwandakafamba ndakanzi ndiende kunotaura zvandakaita kumusha kwaamai vangu pamwe chete nekuripa asi kubva pakatanga zvese izvi handizivi kuti mari yacho yava kufamba sei. Ndinongoti kana ndikabata mari, mari yacho inobva yangonyangadika. Izvezvi ndine imwe imba yangu iriko kutown uko. Imba iyoyo yainge izere nemaroja asi pari zvino imba iyoyo inotoita sekunge yava dongo. Kunyange ndikambozama kutsvaka maroja chaiwo, kutombonyora maposter pagedhi kuti rooms to rent but hakuna kana anomboda kuti ange achiuya kuzoroja pamba pangu. Mari chaiyo chaiyo handichakwanise kubata mari inotenga. Mari yandinongowana ndeyekuti ndinge ndichingotenga chikafu chekuti ndingodya zvezuva iroro, mari iyoyo yobva yangopera. Pamwe ndinorara ndichitandaniswa husiku hwose nechamupupuri ichocho chinenge chiine ruoko rwunenge rwakabata banga. Ndakamboti regai ndimbonogara kupurazi kwangu asi ii ndakabva ikoko ndichitiza nekuti ndakaripedza purazi rangu rose husiku hwose ndichingoritenderera. Ndakazotoita zvekuzotozorodzwa kuseni tsoka dzangu dzainge dzava kutopisa nekufamba zvekare nekumhanya. Apa ndainge ndichingomhanya ndichipinda. ndichipinda nemumapundo. Ndakamuka makuseni ndakazara zvidhongi mumakumbo. Mukoma ndaomerwa neupenyu. Kana chikafu chaicho chikafu chekuti nditi ndinowana chikafu mumba handichakwanisa. Chandinongowana chikafu chekungotamburira. Hanzvadzi yangu ndakambosvikawo pakuti ndinge ndichimushevedza kumusha apa ndainge ndazvipira kuti ndinge ndichireurura kwaari but iye akabva aramba. Ndinofungidzira kuti kwacho kwaakaenda vakabva vamuudza kuti asambofa akatsika gumbo rake pamusha. Pari zvino ndigere ndiri ndega. Ndoitawo sei mukoma? Handizivewo kuti pane imwe n'anga inokwanisawo here kundibatsira kuti ndinge ndichirasira zvinhu izvi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo veduwee, zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Ya, ini ndiri mudzimai ane 45 years. Ndingati ndine munin'ina wangu akashaya ndokubva andisiyira mwana. Ndandisati hangu ndave nemwana. Ndokundisiyira mwana, mwana uyu akasara anga aine 2 years dzokuberekwa. Mai vake ndobva vangorwarawo ndobva vashayawo. Vakangoshayawo. Saka ndasara nemwana uya ndakagara naye ndokuzoitawo ini vangu vana ndokuzoita vana vangu vatatu ndokuzotora mwana iyeye ndokuve vana ndoti ndine vana 4 iye ndiye andoti ndiye mwana wekutanga. Vazhinji vanondidana nezita remwana iyeye chikonzero ndiye mwana ndakatanga kuve naye mbereko ikandinetsa ndikazoita zvangu vana vangu vatatu. Saka ndaita vana vangu vatatu ndakazenge ndane nhamo yekumusha iyi ndobva ndabva kumusha ndikaendawo kunyika yevatorwa ndichizamawo kuti ndishandire mhuri. Ndokubva ndatora vana vangu vakadaro kusanganisira musikana uya anga ari mwana musikana andakasiyirwa nemunin'ina ini ndine vana vangu vakomana vatatu. Ndokutora vana vaya ndokunovapa sisi vanova ndomusikana mukuru mumba medu. Ndapa sisi vana ava ndandichingotumira maschool fees zvese ndichingoita sevana ndichingoenzanisa ndichidii ndichidii. Dambudziko rakazovapo nderekuti sisi vane mwanakomana wavo anova ndingangoti anoshanda basa remugovernment mwanakomana iyeye murume ane vana vatatu saka akabva abata mwana uya chibharo ndokubata mwana uya chibharo ndobva ndafonerwa ndiri kunyika yevatorwa ndichiudzwa kuti mwana uya akazvitakura ane mimba asi ari kuti muridzi wemimba haamuzivi. Hamuzivi sei mwana ane 17 years anofanirwa kuziva munhu amumitisa kuti ndiani. Ndakaenda zvechokwadi semwana ndandine nguva ndisingachagari naye achigara nasisi. Haana kukwanisa kuti asununguke kunditaurira semwana ndakaona sekuti akanzi usingatauri. Saka mwana uya ndokuzomutora ndokumutisa kuchipatara ndobva ndataura nevamwe sisi takati wandei mumba medu. Ndokubva ndataura navamwe sisi kuti mbonibvunzirai mwana kuti mimba ndeyani. Saka mwana akazotaura kuti ah mimba ndeyabhudhi so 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 atsanangura mwana muridzi wemimba. Saka atsanangura muridzi wemimba, muridzi wemimba uya akabva atiza. Inini kutaura chokwadi mukoma Nashe ndine bundu mumoyo mangu. Nyaya iri mumaoko emapurisa but munhu haana kubatiwa. Ndiri kurwadziwa ndandichikumbirawo kuti kuna nasekuru vanobatsira mundipewo nhamba dzanasekuru vanobatsira ndikuda kuti munhu iyeye abatiwe nemapurisa angoita dambudziko paari akwanise kusungwa nokuti inini kana munhu achifamba moyo wangu hausi kundiitira ndikurwadziwa kuti hwani iye akamitisiwa haana baba iye womitiswawo futi mwana asina baba aa zviri kundirwadza mukomana acho handina wokuzviudza handina amai handina baba saka wokuti nditaurire nhamo dzangu handitorina. It's like inini ndini ndatori nemhosva kuti sei ndakaripota nyaya yekumapurisa takadai takangoitaura takangoita chaibva kumba but ini zvinhu zviri kundibata zvinhu zviri kundirwadza nyakumitisa haana kana zuva raakataura neni even one day saka ndiri kubatikana ndaichikumbirawo rubatsiro kana muine vamunoziva vanobatsira vanoita zvemweya kana vanoita zvemishonga chaiko ndikukumbira ndoda kuti asungwe chinangwa changu chandikuda mukoma Nashe ndechekuti aende anopika asungiwe ndokumbira kuti muchinje voice rangu kana makutaura handizivi kuti manje ndozozviona sei macomments achona ndomaona sei. Ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Please ngatibatsireiwo Haidi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.